Pipi. Ha, nu să nu gaia. Nu tu gaia, nu să nu. Acum bine, să vă ia nimeni, uite, nu e bună, uite, de vin. Ești de vin? E că bără fă o tămă, nu de vin. Și-a gavă. A, e așa mare. Nu funțe, am gufat în locul funțe, rând. Când aș bica muriu, nu-i se rima traumatică, nu-i. Nu, Munu mukati medumbu motokura munu munu otobuda munu otokura munu otokura munu this is science man is dofo science dzikwa your balance yewewe akato ora ndato zvona hanguti zvaro kufarisa ende mazano kufarira vachoga ndozvona zvangu kambo ndozvona because yesterday we got to read them chemo yeba makuru wewe but Freeman ano ita ita byangu Freeman munhu aripo Iwe. I'm sorry. Kambra. Kupi. Auzeini nijoro wangu. Kutongo shingira imba ino ikugara au kutongo ti vanhu vekuchechwe kwedu vakazadza uroro otherwise hapana. Peter, ningi TV yangu anino zviri kuita. Waite cheese bashat. Lafa. Gaife. Gaife, kamine mchitenga mafake ka gaife. Ndokumbira kuti. Uchiziva kuti Peter unochiva uyu hapana hapana uyu. Apana 00 pazvibodzwa. Mune chimwe munopeka size 6 kuti zvitese. Yonditeri siroti. Kuti sakwe iko iwe uri kubva panapa. Hazina kwandiri. Uri kubva panapa. Papa pangu. Musanpa notice. What's the difference? Musanpa notice. Panapa kana ndabova. Eh, iyo panapa October. Papa pangu panapa. Papa pangu panapa. Iyo ndopo October panapa kubva. Wamera manenga stere iko. Wamera manenga. Wamera manenga too much. TV. Vana ndikuya. Totinda dzamwa. Iyo unozotizwe zvino unochiya unotonge stupid unomudimskana iyo kunda chiri chiya kutondisiya kutondisiya nikutoda kutonzwa kuda kuti munada kugadzirwa TV chete aitengere chi TV singashandi aitengere chi TV singashandi iyo ndo boyfriend akagona ndo kurora singashandi ngone zvine basa rechi zvine basa ndakaachiva I'm married iyo mistake iyo mistake is a mistake but certificate rumbarinoti chi guyo
daka bisa senemu ndikaisa yako ndiwa ipapo usingade uchida daka kuzoti ukana usingade marriage ndo unobuda indoya machimo mukadzi wako ndizvo zvosha kuti ungatondi disrespect because of my dressing. I'm a dignified woman. I'm well dressed. I don't dress like a pro. Kudiko